Zvikafamba mushe panozosvika 2030 maZimbabweans vanenge vachiripo muno muSouth Africa right. Ndasangana nenyaya panapa updates manyama andinogara ndichingoya nawo nhasi ndiri kungoti it's a good news kune mazimba vanenge vachigara munyika yeSouth Africa. Nyaya ndiri kusangana nayo panapa pari kunzi Home Affairs yakarakashwa zvekare yakadyiwa paappeal yakaita yekuda kumisa zvinhu zvemaZEP. Hatingoti zvinhu pari kungofamba kwanzi kubata kwaMwari kungoitika. I don't know kuti ndonyatsoratidza happiness chirudzi because happy yacho yandinayo iko zvinezvi I can't hide because tese tikunyatsoziva kuti zvinhu zvakaoma kunyika yeZimbabwe. Saka vanhu manje unoziva kuti vese vanga kuti numbers evanhu vanga vakunzi imimi motogadzirira kuti muchiita mudzokere kunyika yekwenyu. It's something chekuti zvanga zviri kutotibata-batawo tishaya kuti tonyatsotangira papi kana zvinhu zvakusvika pakutaurwa mataurirwe kana kuti maitikiro azvanga zvakuitika. So nyaya yacho ndisingapedze nguva panapa, Home Affairs handiti yakadyiwa mudare repamusoro-soro pakuita appeal kwayo pakesi yeboka reZIF, Zimbabwe Immigration Federation, boka rakaumbwa nemaZEP holders kuedza kutsvaga kubatsirwa nematare paugaro muno. Handiti kuti yakanyatsobatsirwa pamatare paugaro pakugara pamagariro. So ZIF case ine judgment yakaitwa muna June 2023 yakanga yapinda mudare muzvikamu zviviri. A yainzi interim relief, B yainzi permanent release solution pamusoro peZEP permits. So part A yakawina uye yaive yakada kufanana neHelen Suzman Foundation case uye dzakapiwa mutongo pamwe chete musi umwe. So Home Affairs yakange yakwidza nyaya ichida kubloka part B yeZIF yacho iri pending inova yepermanent solution to ZEP issue appeal yakanzwikwa mudare repamusoro musi wa 13 May 2025 inova yakapiwa judgment yacho nhasi yaiswa pamusoro. Ndo kureva kuti zvoreva kuti part B of ZIF remains in motion but pending. Minister aitedzera zvakanzi aite nejudgment rakapa mutongo muna June 2023. Mutongo wakati anofanira kuita consult zvekuudza vanhu ku apply mawaiver ne GWV zvakanzi hazvisi pamutemo asina kukonzauta. Saka papa tikungotaura kuti zvoni zvemaZEP zvavanga vari kuda kumisa mudare bhoza avanga vakati kunoita appeal nyaya yavo vanga vakanongina vakatombodyiwa kudhara part A part B ndoekuzongonzi trakuzongoita zvekuti ive solution yekuti vanhu varambe vachindikina maZEP bhoza ndosongona papi paizongonzi alright for now tambowedzera kagore 1 tambowedzera ka grace period tambodidi bhoza vaida kubvisa kuti hakusisina chinhu chinonzi maZEP. Saka tikungoti muchishona 2030 maZimbabweans vakafita kungoramba varipo vachingoita zvikuru vari kuita zvelife yavo because kureva kuti Home Affairs yacho zviri kutira kuda unoti ida unoapila ida unodidi iri ngosvika ichingodyiwa ikoko. That is the situation right now yatiri kuona panapa. Iri kunzi aiwa zvamuri kuenda muchinoningirikenda kumatare osvika kuti zvizoiti kumbopikiso nyaya kana iso toda kuita appeal because apa tadyiwa zvisirizvo obva vanzi madyiwa futi ningirikini yenyu dare rinenge rarasa nyaya yenyu. Ende pakuraswa kwenyaya kwacho kanyaya yacho haisi kungonzi raswa chete ingonzi nema-costs akaifanira kunge achibhadharwa kunoku ndimi maakumabhadhara futi mabata pane nyaya yacho. Saka hatiri kungoti tiri kungoona kubata kwaMwari pane nyaya idzodzidzi zvinhu zvokuti tinoda kuti tutombo zvinongofadza. So ngonzwa kuti vanhu vaya zvavanga vari kunzi vari kuronga kana kuti zvavari kutaura zvashaya basa zvavari kushuwira kuti maZimbabweans anzi azobviswa paningirikini panyika yerifa yevari kuninga bhoza haizvi kuzonzi nyika idzi dzakagandurana zvakadi aita kutozvinzwa ikoko zvekuzoisirwa mabhodha nevarungu kudhara inga ingori nyika 1 it was a country ingori 1 yakatongodaro
but varungu unobva wayabva vanoti ndoita dhiritakatikatigandurana apa varikuganduro nekuko vadimbirirana zvemugano pavatanga kutoita zvelife but kudhara isisu vanhu vekuafrica kunokuti taingorarama zvakangodaro tichingobatsirana takangodaro tichitoenda takaenda saka iko zvinezvi tiri kungoti takaenda iri kugona kungobatsira. This is the situation right now in South Africa and zvakakoshawo muri Zimbabwe kuti mungogara muchiziva kuti zvinhu chii chiri kunyatsoitika. I hope ndanyatsotsanangura zvinhu zvakanyatsoitika panapa kana kuti maitikiro hazviri kuita ndisiri kunyanyo mhanya kuti kuti muzogarawo uchiziva kuti iwo kana waudawo ningirikindaka unongoziva kuti but kopaipa handiti mutongo wakazodai wakadai unonga unyatsorongawo maplans ako zvine kakudzikamira but tiri ipapo manje katava ndingotora mukana uno wokugara ndatozivisa maZimbabweans acho futi because unoziva kuti zvinhu zvika zvauda kuti vanhu muchitogara unonzi kuti makasimba nyama kusimba mbambu kuitira kuti next time chinouya chinozokuonai makatogara muri ready kudhara. Kune vanhu vari muSouth Africa maZimbabweans chero uri outside South Africa zvinoita futi but chandoda kukuzivisa ndechekuti kune vanhu vasina mawork permit nemastudy permit but achida kuvhura company achida kuregister company zvakakosha iko zvinezvi pane mukana wavhurika futi uri kubva nekuna Owen education research atotaura kuti uyai maZimbabweans ndokuregistera company ndokuvhurira FNB business account zviri cheap unoziva kuti zvacho soka mukana inoramba ichingouya so you never know mangwana ndiwo the next chigananda you never know mangwana uchada kuwanawo tender or something zvinezvi zviri kunikirikira zvinhu izvozvo zvinokwanisa kuwanika chete kana one company registered inovhurwa neve education research ana Owen zviri pamutemo zvisina chitsotsi mukati zvisina kuti inozovharwa kana kuzodii. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Zvakachipa sekutaura kandambozviita but handikwanisa kudedzera maprizes panapa because munhu unoza anozotadza kurara every day angoramba mafoni achingofonwa saka iwe ingotora nhamba wobva watoti right ndatonzwa kuti pane kamukana karipo wobva wavhurisa yako company chero uri guard unoziva kuti mazuva ano magadhi vakutogara vane macompany are registered muhongo uchitoenda papost uchiningina because varungu vamune muchishandirawa you never know one day anomuka akaramwa kana kutomuka akafa cheko inenge yakuranaona necompany iwe wotokandawo ako mapepa ipapo kuti inini ndinokwanisa kutokugadhirai panapa nekuti ndiri guard nguva yese wobva watokontinya utanga kutotora mari uri ipapo handikazokudzei zvese hangu kana musati maregister macompany acho. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Vanokuitirai vanokubatsirai education research zvamanje vari kupedza masports ende kune vanhu vazhinji maZimbabweanswo vanogara vachitaurawo panapa vachitaura kuti tinoshaya kuti client tida kuti titaurewo zvatoda kuti zvinzwikwe sedza regovernment or nanani so toita sei right easy futi zvamunokwanisa kuita panapa maZimbabweans ndezvekuti munongotora number pane number dzangu dzeCulian TV dzedze munobva mungotora idzo mosenda vanoda kusenda vanoda kutaura something monditaurira motaura neni mosenda ma WhatsApp audios enyu amupapo ndobva ndazomaisa pachannel panapa.